Tinokutambirai nhau dzomanhoko zuva regumi nembiri raChiwabvu. Nyasi zuva rekucherechedza basa hunoitwa nevakoti pasi rese. Tinonoramba tiri kuvaremekedza mapato avo akasiyana-siyana anosanganisira vananyamukuta nevamwe vanobatsira kurapiwa kwevanhu pasi rese. Ubasa hwavo ndihwo hwatisvitsa patiri nyasi. Tinoti rambai muri kupiwa simba zhinji rokusenza zvakasimba. Vana mukoti pasi rese vanoda kutosvika mamiriyoni 20 zvakandodaro hurumende yedu ndipo yaingidzira nzvimbo dzokusarudzira vanhu vari kuda kuita vakoti munyika kuti dzive 22 kubva pa3 bedzi munyika yose. Umba inochengeterwa nherera yopaorosozi yoda kupfikiwa nokuda kwenzara. Kureketa kuno vari kukumbira rubatsiro hwechero chomunogona kuyamura nacho kuti vapwere vawane kudya. Zvavari kunyanya kuda ndozvizvi: upfu, mafuta okubikisa, munyu, bhinzi kana nyemba, upfu hwokubikisa chingwa, mapepa omuzvimbuzi, mafuta okuzora, zvokushandisa zvevakadzi, mupunga, dovi nomatemba nomasamba, nosipo yokuwachisa pabodzi ponoshuka. Tinovimba zvichaboeka nokuchimbidza. Nyika yeChina yoenderera mberi nokusimbisa ushamwari hwayo nonyika yedu yeZimbabwe. Manhoko yanozuro nyika iyi yakaunza vanachiremba wouya nehwokurapa dzihwamupengo kuti vagobatsirewo vanachiremba wedu mukurapa vanonga vahwara nechirwere ichi. Danho riri kutevera kukumbirwa kwakaitwa nonyika yedu kuti iwane rubatsiro mukurapiwa kwevarwere vodzihwamupengo. Chatiribe kuziva kuti vanachiremba ava vanenge vari kupuwa mari kana kuti vachabhadharwa nei pabasa aro vanenge vari kushanda. Vamwe wabva wandomhanya kuti zvakamboreketiwa navamakandiwa makore 4 apfuura kuti kuchauya vamwe vanenge vachiita somachiremba asi vari kuuya kosikinyatukono munyika yedu. Heno kana zvirizvo zvaakuitika. Dambudziko romvura rotambarara haro somutikiti muguta roMutare. Nzvimbo dzinogara vanhu vazhinji dzakaita sodanga mvura dzave pakanyangara munyaya yokusayika kwemvura. Wareketa wakamirira guta roMutare wati ivo chakonzeresa kusayika kwemvurayo inyaya yokuti panowana mampara wakaba chibika magetsi chaiseenzesiwa kupomba mvura kuenda kuvanhu. Waingidzira wakati kambani yemagetsi munyika yati iyo iribe ichibika magetsi cho kureketa kuno uye zviri kuziva kuti chichaboeka rini. Pari zvino wagari wodanga mvura watambura nokugochera mvura iribe kuuchikwa nozvipande mazuva ose. Mukusarira kwebudiriro munyika, hurumende yoti iyo yave nemakambani anosvika 5 ari kugoita mubatira pabodzi nyama yonzou kuti wagone kuingidzira kufara kwemugwagwa unobva Harare kuenda Beit Bridge. Mugwagwa uyu wanyangaritsa zvokuti uri kunzvengiwa nedzimotokari wakawanditsa, vamwe vachitoenda nokubulawayo, vamwe vari kubva vandobhura kuno kuVictoria Falls kubira kuenda Zambia. Hurumende yati iyo makambani 5 anenge ari kunhadzira makiromita 20 bedzi pakambani kwemakore 3. Masvomu taita atinyepa kuti hurumende yedu yapasisa kuti kambani ibodzi noibodzi igonhadzira hayo mita ribodzi nochidimbu pazuva rega rega, chinova chinhu chinotosuvisa. Zvabva zvabuda pachena somuhwe wombudzi kuti zvebudiriro zvirimo mavari wakuru wehurumendewo, asi kuti vari kuda hawo kuita nhimbo yokugoja mari yonyika kuburikidza nemakambani ya. Vanhu vanoshanda muzvipatara nemakiriniki vokumaruwa vopiwa mabhasikoro okuseenzesa kuti basa rivarerukire. Ichokwadi kuti kusenza kudzimba dzokurapira vanhu kumaruwa onyika kunotoda kushinga mwoyo nokuti nzendo dzinotekaiwako dzakanyanya kufara. Zvinova ndizvo zvakapusha sangano rokuyamura bulletin reUK Aid nevamwe waro kuti ritenge mabhasikoro zviuru 2. Mabhasikoro ari kugopuwa wokumatunhu wokumaruwa anosvika 30 noribodzi kuti vashandi veko vayamurike mubasa ravo.
dunhu redu romabuja kwairiripo pano wachapuwa mabhasikoro yamo uye tinotenda wakafambisa basa rokutengiwa kwawo mberi. Tonanga dzopasi rese. Urwere hwedziwamupengo pasi rese hwabata vanhu vanopfuura mamiriyoni 4 kureketa kuno, uye waporawo pachirwerechi wapfuura miriyoni nochidimbu. Kwedu kuno kudunhu reAfrica wanacho vanosvika zviuru 63, ukuwo wapora pachiri wachiri washoma zvikuru nokuti wangori 2,203. Tinondoshuvira kusimbisiwa kwezvirongwa zvokurapiwa kwevanhu mudunhu redu reAfrica kuti vazhinji vapone pachiri chirwerechi pabodzipo nechirwere chorumhungwe chomarariya. South Africa iri panguva yakaoma zvichitevera kuputunuka kwomufashukiro wechirwerechi kusvika pakubata vanhu vanopfuura zviuru 10 heno kuti zvichapera nei. Nyika yeDRC yokumbira kuyananisiwa pagakawa rayo nonyika yeZambia. Ichokwadi utongi hwavachena hwakasiya hwaparira vana veAfrica mushishi uye hwakapunza ukama hwaivepo pamarudzi edu. Nyasi nyika mbiri idzi dziri kukakaritsana nokuda kwomuganhu wenyika dzavo. Nyika yeCongo yakatokumbira waMnangagwa wari mubati wechigaro chezvematongerwo enyika nokugadzikana mudunhu rokudzauru kuAfrica kuti wayananise nyika mbiri idzi. Iwo waMnangagwa wati wareketa chinhu kana kutaura nowairiwo. Tinovimba wachagona hawo kugadzirisana nokuti zvinozonetsa kuti waseenzesane zvakanaka. Mukahatikidzwa kanyasi, nyika yeAmerica yodhingura chikero chokupfuurira mari yakatahwa kuti vaseenzese mumwedzi waTabvayu. Nyika iyi yakatoshotesa mari inokwana mabhiriyoni 400 wemadhora mubasa hwese hwayaita. Chikonzero chacho ndicho chodziwamupengo icho chakavhiringa mafambiro anoitiwa nobasa ronyika, uko achimanikidzira vanhu nehurumende kuti vaseenzese mari yakawanditsa kudarika zvamazuva ese kuti upenyu hufambe. Kupera kwazvo kwati kwazikanwa, asi kuri kuringirwa kuti zvichatora makore anopfuura 3 kuti upfumi hwenyika iyi hugobenhuka kutanga kusimuka. Kotibatai zvakare paFacebook page redu Mhanduwe Nhau nopadandemutande remavhidhiyo reYouTube mofarira nhapfenyuro yedu yakanzi Mhanduwe Nhau. Kwanyasi togumira pano, musare zvisvinu.